According to a local radio station, there are reports that ZANU-PF's official Id Masvingo are lobbying senior party leaders to support former Foreign Affairs Minister Walter Muzembe's return to the ruling party. Zanapina mashoko buda nyuko achinzi aiwa Muzembe now heading back to ZANU-PF. Don't subscribe or like on the bell. Like what even I'm not buda nyuko mchinzi. Muzembe, who is currently in a remand prison following his arrest last week, was a key member of the G40 faction of the ruling party, which was tussling for control of ZANU-PF against Lacoste, which was led by Emmerson Mnangagwa. Reached for a comment, ZANU-PF spokesperson Farai Marapira did not dismiss the reports openly, urging Muzembe to express his interest to join the party. Marapira said Muzembe was free to rejoin ZANU-PF, but only after undergoing thorough vetting processes. Muzembe fled to South Africa in self-imposed exile following the November 2017 military intervention known as Operation Restore Leaders. He left alongside other G40 kingpins including Xavier Kasukwere, Professor Jonathan Moyo, and Patrick Joao. Last week, Muzembe returned to Zimbabwe for the first time since 2018, adding years of exile that began amid corruption charges and allegations of political persecution. Ndo mashoko ari kuda panapa ari kuonekwa kunzi aiwa there are some officials vari kumasvingo panguva ino vari kufambisa nhau aiwa dzekuti vasapote Walter Muzembe. Vari kuti these guys vari muThe ruling party ZANU-PF vari kuonekwa kunzi these are senior party officials panapa vari kuzama kuti aiwa kunyange zvake Muzembe aiwa ari behind the bars right now vakuda kuzama kuti vaite kuti Muzembe aiwa aregererwe akwanise kuti turn back to the ruling party ZANU-PF. Mashoko ari kuda panguva ino madevelopments vamwe avakauya vakambodhauta pakusungwa kwake vachiti aiwa these guys vari kuita catch and release, vari kuti vana Muzembe vagara vangozikanwa these guys they are corrupt, vanozozikanwa kuti aiwa vaifanira mastate funds, zvinhu zvaingosuspectwa nevanhu, zvaingozikanwa nevanhu, vanhu vaizikanwa kuti vanga vakabata matomu, vaitongozikanwa kuti aiwa zvauti ngoita izvi ingori corruption, but now vachidzoka panapa vanhu vangosuspectwa kuti aiwa kumbomboisa mukusungwa it is just a way yekuti vangoita some procedures dzekungonzi aiwa the government aiwa iri authentic, inokwanisa kubata even their ZAC, inotozikanwa kuti inokwanisa kutofigure out kuti aiwa mukomana uyu ave nemacorruption charges, inokwanisa kutora its mandate and its responsibility. Imbotidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Tiona masenior ZANU-PF officials vekumasvingo vachiita kuti aiwa Muzembe ave readmitted again muZANU-PF. Pina comment section medu mudze mafunguro enyu, so subscribe or like, chat on the bell icon.